kweduno mabuja tauya kokwena nzewe dziri kukhwinyira kungwa kujako nzewe ipapa nyasi zuwa rochimakumi mairi nonomwe mwedzi wambudzi dzakamira dzakadandi tiri kufara kuti kwanya kuchena kwai kwachenesiwa neiyo ng'anga yakabvako mumakwenikweru ano kwai wapwere wayo wanga wari kundokarara wachiri kukarara aba kuno zvinenge zvaita zviri nani rekai tigoona kuti kutekera kwemazuva ako zvinoramba zvakadandochereka kana kuti zvinochinja heno tinenge tizondokunyepai kana pano zvimwe zvinonga zvaburika. Johnson Timba aburitsiwa mujere nyasi yaburika manhoko yano ari kutotenda kuti ndiri kufara chaizvo kwaichamisa nowabiyache wakagweita kuramba wakatimira neni zviri pachena zvakaita kuti ndirambe ndakasimba kunyangwe ndaishungurudzika paipapa zvaita zvakanaka ndaburika rekai tione asi wari kuronga ipapa kuti wayarambe nyaya yakabatiwa nomhosva iyi kuti imhosva rekai tigoona kuti zvinopera sei tinenge takaringana kutoti kunyange wanzi zvoni wagare mujere wareka hawo uzogara mujere asi watongewa mwedzi 16 yokugara mujere wari kuti aiwaba takatogara mujere kare tichitongiwa tiri bemhosva paye kuno rekai tione kuti zvichapera sei tinoramba takandolinga mabuja kuti zvinenge zvina nokupi tinenge tichizokunyepai. Wamunangarwa wari kunangidzira tugune kune iwo wakuomana wanosenza kumakanzuru wawo waagotiwo kumakanzuru kuri kuitiwa zvinogara zvakadando zviri kuahwadza dai wakuru wemapurisa nowanoferefeta wakona kupfikira vanhu vanenge vachiita nyaya dzeuori rekai tigoona kuti zvinokoneka chere nokutoti kwai paunonangidzira nokagune kabodzi tutatu turikanangidzira iwe muridzi rekai tizvione kuti vanozvikona chere izvozvo zvavari kureketazvo ikasaja mugwandi wayo njugayo heno ticharamba takazviringama. Iwo wamunangarwa wanga waripo nyasi kuchikorocho fundo yepamusorocho kumarondera chinofundzisa zvourimi nokudidi wachipa vanhu mapepa okuti ndo wapedza kufunda zvidzidzo zvavo zvinoita kuhwadza ndosaka murume mukuru achigara akaneta kamu nokutoti unogara uri kundotekaira pauchapedza zvikoro zvese zvohurumende zvakaita kuita kutekeshera nonyika yese kudari unoita kuona kutoti unosara wapazika musoro chaiko tikaitione hedu kuti zvichapera mushecherei. Hurumende mamwe manyautsamuka mwairi kureketa mhanduwe pakaita kunyangariwa kwai isusu tikutoronga ipapa kutoti tiite zvokuisa motika dzokutakura varwere tidziise pamagedhe omugwagwa matogets kwai tikuda pokare kubva tati zvipatara zvikuru zviitewa nzvimbo dzakaita kusiyanisiwa nodzimwe dzinenge dziri dzovanhu vapinda mutsaona dzomugwagwa kuti wauye korapiwa ipapo kwai muembe wakadari wakaita kunyangariwa mhanduwe wanokangamwa kutoti zvipatara zvibodzizvo ndo zvipatara kaa zviribe kana mabhandiji zviribe kana mishonga iyo yokuti podza musoro chaiwo unenge wahwadza kwai arwadziwa nomusoro kaatenge kunze uku kuti iwo wakupe mushonga kunyange ukange wabhadhara mari izvozvo ndo zvinoratidza pachena kuti paribe zvavari kureketa wakuruwa tikai hedu tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi. Ipapa pokare hurumende waagototi izvezvi makunyanya kufarisa kuno vanhu vari kuita basa rekundoti motika anoreka kubhadhara mutero obva anoti kumana chimbondimisai kubhadhara mutero obva amisiwa kubhadhara mutero kuno kwai noyo wakuru wehurumende anenge aita makore mairi asingabhadhare mutero taakutokanzura mutero wacho kuti ichanyoresiwe futi motika iyoyo wototanda patsva mhanduwe panenge paita kunyangariwa rekai tizvione kuti zvinosvika papi kwai 1 mwedzi mubodzi kusvikira zuva rochimakumi mairi nombiri romwedzi uri kuteera iyoyo kuti wanhadzirise zvinhu zvacho. Kuna ana gororo wanoba motika wakapakata waye kwai watatu wabatiwa muguta roBulawayo
rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Kwaiva nguva kutoita kuridzirana pfuti nomapurisa. Zimbabwe iya idi rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaita sei. Magadhijeri kuburikidza neiyo Zimbabwe Prison and Correctional Services watiwo kwaiti kutengesa imbwa kuhanda. Kwai kuhanda kombwa kuri kutengesiwa kuno masondo matanhatu 6 weeks pachirungu. Tiri kutengesa kwai kuhanda kombwa dzemajerimani dzinofudza maGerman Shepherd. Pokare nombwa dzinoruma dzoma-Rottweiler. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaita sei. Kwai ipapa tiri kutengesa $200 madhora okuAmerica, $200 pachirungu. Hino kuti ukaenda nomazigo vanokupa chere. Rekai tigoramba takaringa. Asi kana wari ava wanenge wadziita ewo kamu zvinenge zviri nani. Kwai mukatenga makawanda zvinotibatsira kuti tikone kuchengeta watinenge tasunga waye zviite zviri nani. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi. Dheri Chinguwaya nokambani yache iyo Geopomona kwai wakanota wagonzo wari kupuwa pagore mamiliyoni mapfumbamwe omari yekuAmerica yekuti watakure manyara muguta reHarare wachienda koyapisa. Wapedza kuyapisa wobva wati wabika magetsi wobva wati right magetsi tabika taakutengeserai pokare wakomana. Seri neseri ngoma yeziyeni munhu wemuZimbabwe anoramba achindomoriwa wakomana. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe hedu tichiona kuti zvinosvika papi. Pavaimbiwa gopuwa motikana naiye Chivhayo makuno yano zvakata ndiye anyanya kuhwadza vazhinji. Agoenda akanoita kudurura masoko okuti mwaita basa wawikinere mhanduwe idi nzara yakanyangariwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi nekuti zvinoita kuhwadza chaiko. Ticharamba takaringa kuti zvinopera mushechere kana kuti zvine mumwe achachema pamberi pavo. Vanhu vano mapepa OZP muSouth Africa okuZimbabwe vamwe wavo vari kuhwadziwa fani. Kwai ipapa zvakaitiwa nehurumende yeSouth Africa zviri banoziva nokutoti izvezvi wakutosha kutoti wanokona pokare kundonyepiwa kuti muchiribe mapepa. Rekai tione kuti zvinosvika papi nekuti kwai pane wari kufanira kuti wanyorese wapuwe mapepa ogore ribodzi kuti wakone kuenderera mberi kuno wanga waribe kupuwa. Rekai tizvione kuti zvinodii ipapo. Toramba takaringa kuti tione pazvinoperera. Kunoira tsvimbo nodohwe tinoramba takandoringa. Kuno mumwe muZimbabwe kunyika yeBotswana gonzi akakutoda kutongerwa kupfa chaiko. Kwai agotengesa kamugwicho komudzimai wache kaakabva ndiripo kana makore matanhatu kukatengesa kune wari kuponda vanhu kuti waite mari. Kwai agokatengesa zviuru 15 basi zvomari yekuAmerica. Wakomana. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Ticharamba hedu takaringa tinenge tichindokunyepai kuti zvaapapi. Uko kambani yeNational Foods yagoti tichazvidaba zvokuramba tiri pamusika womari yokunze kuAmerica wokuVictoria Falls VFEX. Kwai tichazvidaba izvi tada kuti tibenuke kambani tiite yedu toita madiro acho jina nayo. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Kazhinji makambani anoenda pamusika paya kuti atsvake mari kuna kuti aiwaba mari iyoyo tiri kuidaba mari iyoyo. Rekai tione uku zvobhora Tekishua Chiragbi Ongezi Platinum pokare naDioneth Chisepe Chikuhwa Highlanders Boso ndo waita murairidzi nomutambi womwedzi uno wambudzi. Warwera manja tichiti makorokoto. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno kuNamibia vanhu vamukira akaenda kovhota hochidiki wabuda manhamba ari kuoneka padandemutande kuti aiwa mhasvinu chatorwadza zvaita zviya tagokunyepai zvaigoitika patakavhota isusu. Mabuja pakanyangariwa kumwe dzimwe nzvimbo kuribe mapepa
kumwe kwaenda mapepa akashota, kumwe kwaenda wacheredzera, kuno wadini, unobva waita kusaya kuti kohokona wakomana wanhu wangu wano nguva yese ino mazuva yese wachiziva hawo zvavari kuita. Unobva waona chanja chopfene chiya chinogara reketeka. Wamwe watotanda ipapo kutoti zvikuitiwa anozana kuti akuzviziva ndizvo zvizvi. Handiti muchiri kurangarira paya renfomu ichinzi ndiyo yagoboya basa rekupirindapo kare mapepa osarudzo kuNamibia. Izvo kaizvo ndiyo yagopirinda pedu, ndiyo yabatiwapo kare kupirinda kuNamibia. Bvai maziva kuti pano chanja chopfene ipapo. Charamba hedu takandolinga. Izvezvi bato rinopikisa IPC ragototi sarudzo ngadziingidziwe uye kuti dzipere nenguva yeusiku yadzadzinofanira kupera. Rekai tione kuti zvinosvika papi tinenge tichizokunyepai. KuSouth Africa wakomana wahwadziwa izvezvi kwaita kuvhiringidziwa dzimba, matenga aita kutakuhwa mhando yekunyamuriwa chaiko nomhepo inodutu yekupenga chaiko. Paita kunyangariwa ipapo. Idi heno nayawe kuti wachaita sei, heno ticharamba takandolinga. Kuti zvichaganhadzirika harini, heno ticharamba takandolinga nokutoti pano nyaya chaiko pakaita kunyangariwa. Kambani yeEskom iri kufara kureketa kuno kwaita vanhu vanosvika zviuru 400,000 400,000 pachirungu wakutanda kutenga magetsi. Wangu wajaira kuti vanondoja magetsi waribe kutenga. Kuno apa patakazoti vanhu ngavachinje manhamba omamita yawo. Ipapo ndo pakaita kunyangariwa nyaya dzese. Asi rekai tizvione kuti zvinosvika papi izvozvo. KuMozambique Modlande agoreketai kutoti wakomana ngatitei kuratidzira kwakangwara. Timire mumugwagwa, munhu wese ondomisa motika yako mumugwagwa kubva nguva dzosere kusvika nguva dzo14 dzomasikati. Vanhu waita kunyanya nzvimbo yeMaputo. Anga atori Maputo chaiwo. Rekai tione kuti zvinosvika papi ipapo. Ita kuwaurura chaiko. Charamba hedu takalinga. Izvezvi kureketa kuno kambani Standard Chartered Bank kwaiyati Zambia, Ghana, Botswana tichazvida bata akienda. Rekai tiende kutekaira kwedu kuEurope kuku tosenza ikweyo. Idi heno ticharamba takalinga kuona. Ukuwo Netanyahu kuhwadziwa kuti zvakareketiwa zviya kuti wada kundisunga ndikatekaira. Rekai ndiite kuti dare rizive kuti ndiri kuuya koopikisa. Pano nyaya. Rekai tirambe takalinga kuti inopera mushechere. Apa chaiti kunyanya kuhwadza nokufadzapo kare. Vamwe vari kugoti aiwa ngatipemberere. Vamwe vari kuti zvinohwadza kupfa kwomunhu kurusvinuba. Kwai vamwe vasekuru wangu ane makore 112 years pachirungu wapfa. Tikundoti mweya wawo uzorore murugare. Idi peno ndokuzorora. Heno ticharamba takalinga. Asi iwo kwanyasi rekai tidifame mabuja ndini wenyu mhandiwewo nawo.